Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Netete Vimbai vekwaMasisiva. Sekuziva kwenyu, patakasira muchitsauko 20 tinoona Andrea achisvika pamba panombumelelo, apo anawana Lebohang akapamba Phumlani achida kumubvunzisa kuti aiva asvika munyika ino achitsvagei. Kuti muzive sezvayatika mberi, ndinokuchingamidzai kuchitsauko 21. Tichaverenga patakasira mu20. Lebohang aiva mubishi rekubvunza Phumlani. Akatarisana naAndrea achibva aona kuti pfuti yake iya yadzinochekwa yaiva kure. Akashaya kuziva kuti odii, achibva anzwa Andrea okoka pfuti yake. Chitsauko 21. Andrea akasvika pakanga pamire Lebohang ndokumunongedza nepfuti pahuma. Leave him alone, akadaro Andrea. What? I said leave him. Do you know who this man is? I do. This man is an ex-works agent. How did you know that? Andrea akaziva kuti Lebohang akanyepa paye paakati aiva avinga Phumlani Cele nekuti aitsvaka pambi yake. Dai chaive chokwadi, aizosiya here musikana wacho muri mu23 otora chikomba chake? Ko, zvekuti Phumlani Cele aiva aimboshandira chikwata cheHawks aiva azviziva sei? Akabva arangarira paye pakanzi naPhumlani Cele vari murumu namba 23. Ini ndinoitwa Phumlani Cele. Ndakamboshandira chikwata cheHawks kana muchichiziva. Ndakauya muno munyika kuzoshanya. Ndazoshamisika ndoona uyu murume achipinda muno ndichibva ndamurova. You, akadaro Andrea achinongedzera Phumlani nepfuti. Get out of here. Phumlani akati Mwari mandibvira nepi, achibva asimuka ndokumhanya achibuda mumba. You are making a big mistake letting him go, akadaro Lebohang. No, I'm not. You are one of the murderers I'm looking for. Me? Yes, you. I don't buy your story. Okay, my name is Lebohang Diale. I'm a Hawks agent. I'm here on duty. Akareurura Lebohang aona kuti zvaiba. What? Chokwadi, ndine urombo ndanga ndichikunyepera, akadaro Lebohang nechirungu. Wandinyeperei? Ndanga ndisingade kublowa cover yangu. Saka muno uri kutsvakei? Ndakatumwa kuzoona kuti ndiani vakauraya mapurisa 2 eHawks vakafira paMickey's Hotel. Mutsvakiridzo yangu ndaona kuti varume ava vakaurayiwa nepfuti dzeHawks. Ndokusaka ndiri kususpekta Phumlani uyu wawasiya achienda. Andrea akaziva kuti mabara aiva ati aiswe mumaronda emapurisa eHawks aiva ashanda basa rawo. Lebohang aitandanisana nemhepo. Saka pano ndipo pauri kugara? Akabvunza Andrea. Kwete, panogara contact yangu. Inonzani? Inonzi Nombumelelo Dlamini. Andrea akati zii achifunga. Zita iri ndokutadza kuriziva. Akaisa pfuti yake muchiuno ndokutarisa Hilda, uyo aingova amire achibva ati kwaari. I think rako basa washanda, chienda hako unorara. Ko unozofamba sei iwe usina motokari? Don't worry, I'll get a taxi. Tevera murume abuda munoone kuti ari kuenda kupi. Hilda akaratidza kutsamwa achibva aoneka. Unhu hwaHilda Andrea ainyatsohuziva. Hilda aifungidzirwa kuti akamboshandidzana nemumwe murume ainzi Tekshua, uyo anonzi akaurayiwa nemurume anonzi Curtis. Vasara voga Andrea naLebohang. Andrea akati, zvakanaka, zvinoratidza kuti iwe neni tiri kumhanyisana tsuro imwe chete. Kunonzi kurova shiri imwe chete namatombo 2 chaiko. Ndanga ndati iwe neni tishande tese, since chara chimwe chisingatswanye inda. Hapana chinomboshamisa apa. Mapurisa emuchivande enyika dzakasiyana anogara shandidzana kuti vabate vapari vemhosva dzakarongeka. Hazvidi here tichange tapiwa mvumo nevakuru vedu? Akabvunza Lebohang. Kwete, tichazviita muchivande. Unoziva here kuti vari kuuraya venyu vane chinangwa chavo ndechekuti nyika dzedu dziri mbiri dziende pahondo. Kuti kudaro, hongu, takambofunga kuti vari kuuraya vanhu vedu ndimi, asi mushure mekunge taona mabara eHawks munyama yevedu, ndaziva kuti kwete, imi hamuna mhaka. Phumlani uyu ndiye mondi. Kwete haasi, hameno, asi mabara awawana ndini ndakamaisa mumitumbi yevanhu venyu, ndichiitira kuti musati veZimbabwe tisu tine mhaka. Chii? Chokwadi,
Iwe neni ngatitsvake mhondi. Ko, kana hurumende yako iwe iriyo mhondi? Haisiriyo, nekuti vakuru ndivo vati nditambe nyaya ino. Iwe usaudze vekwako kuti ndakaisa mabara mumitumbi. Ini ndichanyararawo kuti wakauya muno kuzotamba nyaya usina mvumo. Andre naLebohang vakagara pamubhedha wanombumelelo ndokutanga kufunga. Matsotsi haagerani, vakuru vakadaro. Uyu aironga twake, uyu achironga yake tsoro mumusoro. Andre akaziva kuti vakuru veHawks avaizombotumira mupurisa wemhanga-mhanga panyaya yakadai. Lebohang uyu aifanira kuva ari iyo nyanzvi chaiyo mukutsvakiridza nyaya dzinorema seyavaive vakatarisana nayo. Nhare yaAndre yakarira. Aichaya aiva akaviga zita rake. Andre akadaira achibva anzwa izwi raakaziya. Shamwari, ini ndave kuenda pane basa hombe randakatarisana naro, saka iyi ndiyo last tip yandava kukupa. Akadaro murume aiva kune rimwe rutivi rwerunhare. Uri kuenda kupi? Akabvunza Andre. I can't tell you. Do you remember? Not iye yawakawana pakafira Shares. Hongu. Nepai yawakawana pana Ntuli. Hongu. Ko zvinosangana papi? Aive kune rimwe rutivi. Akaseka ndokutora befu. Akazoti, mashoko akanyorwa pakatsamba kakasiyiwa pana Shares ipai. Chii? Ndati, that pai yawakawana pana Ntuli ndiyo clue yekatsamba kawakawanikwa pana Shares. Pai, P-I, P-I. Do you get the sense? Nemashoko iwayo, murume akabadimbura runhare. Andre akasara aine mibvunzo. Pai airehwa aiva uye mumasvomo anowanzoshandiswa kana pachitsvakwa area yedenderedzwa nedzimwe svomo dzinosanganisa denderedzwa nemaengo. Saka zvichireva kuti pai yaakawana pana Ntuli yaiva nechirevo nhai? Akabvunza Andre. Wati ngatishandidzane, saka ndingada kuziva kuti chii chiri kuitika, akadaro Lebohang. Well, pakafa Minista Ntuli pakawanikwa pai. Pakafa ani? Andre aiva apisira apa. Akatozoziva muromo warutsa kare. Yakanga yava mvura yadeuka. Andre akaziva kuti Lebohang aizongoziva chete achida asingadi. Zvakaoma, Minista Ntuli vatove nezvizuva vafa. Vakaurayiwa musi wavakasvika muno. Muhomwe mavo ndakawana muine pai. Ko maizvivanzirei zvese izvi? Taitya kukuudzai, tichitya kutsamwisa, tichitya kudana kutsamwa kweSouth Africa. Zvazvakatioma nhai, manje muri kuronga kuzoita sei kuzoudza vekwedu rini? Kana taziva akauraya Ntuli. Zvakaoma, so wanga uchiti chii? Ndanga ndichiti ndakawana pai muhomwe yaNtuli. Achangobva kundifonera uyu. Andiudza kuti imwe tsamba yakawanikwa pakafira Ambassador Shares yaive pai, kureva kuti pai iya yemathematics. Inoti chii tsamba yacho? Andre akawana kapepa nechinyoresi pazvinhu zvanompumelelo achibva anyora kuti say a wish, I spend 17 to finish every one. Saka upai hwacho huri papi pavapa? Akabvunza Lebohang. Hameno, afona uyu inyanzvi pamasvomu nepamakombiyuta. Kuadi kungubva akuudza zvese. Hameno, iniwo metsi ndokudya kwangu. Kana neniwo, asi pamurume uyu, haiwa hatikwani shamwari. Ngatisanganisei ruzivo rwedu pamwe chete. Tinobuda bhobho. Pakaipa wangu. Iri idetembo rinonzi couplet. Manje netembo dzemetsi, metembo nemetsi zvinosangana papi? Fonera akufonera pamwe anokuudza kuti upai hwacho huri papi. Afona akaviga namba, plus munhu wacho itsotsi-tsotsi. I don't think ndichakwanisa kutaura naye futi. Ngatitozvifungirei kuti ari kumboedza kuti kudii. Andre naLebohang vakashushikana, vakatarisa detembo raive rakanyorwa naAndre. Ko, rairevei? Andre akafunga zano, aiziva munhu aigona kuvabatsira, sezvo vakanga vasina motokari. Akafunga kuchaira direct, akavachaira achibva vadaira nezwi raiva kuhope. Mr. Ko. Andre akabva arangarira kuti aiva naLebohang. Zita radirector weZSS raisangotaurwa pese pese. Pane zvandawana, I think mhondi dzaitisira makulu pese tisingazvioni. Unorevei? Not iye yakasirwa Shares. Ine zvainoreva zvakavanzika. Izvi tazviudzwa nepai iya yatakawana muhomwe yaNtuli. Unorevei kana uchiti ta? Unani? Ndiri ndega. Ndiri kuti ta sezvo ndakamirira CIO. Akaona kuti akati ZSS, Lebohang aizoziva. Kungonzwa zita rekuti ZSS, kunyange zvake aisanzwa rurimi rwaitaurwa.
Lebohang aigona kuzoita tsvakirudzo. Okay, saka wangu wati chii? Iye zvino ndiri kuMount Pleasant, pane lead yanga ndichitevera. Pane zita rekuti nombomelero randawana, saka ndiri kumba kwemwene wezita iri. Iye haapo. Unoreva nombomerero Dlamini? Wekuurawa pakaputika bhomba paparenyatwa? Vakabvunza director. Matii? Ndati that woman akafa. Andrea akatarisa Lebohang achibva ashaya kuziva kuti oti chii. Ndanga ndisingazvizive. Eheka, handiti uri wefungira mumwoyo. Anyway, ndinokumbira munditumire motokari muna The Chase. Achauya anondiwana mumugwagwa. Okay, inouya izvezvi. Andrea akacheta runhare pasi, achibva atarisa zvaive pabepa. Varume vakaedza kukwenya misoro, zvichibva zvashaya basa. Mwari wavo akavapindura, apo nhare yaAndrea yakarira. Sepekutanga, nhamba yaive yakavigwa. Andrea akaziva kuti nyanzvi ndiyo yaive yamuchaira runhare. Akadaira achibvaisa nhare yake paloudspeaker, kuitira kuti Lebohang anzwewo. Shamwari, ndarasika. Andrea akagurirwa panzira. I know, ndokusaka ndafona. Yakadaro nyanzvi. Waita basa. Taura nechirungu because ndine mudhevere pano asinganzwi chishona. Andrea akanyepa. Iwe, Lebohang ndiale hasi mundevele, mupedi. Unoti handizive munhu waunaye here? Izvi zvakashamisa Andrea achibva abvunza achiti, waziva sei? Ndamusecha ndikaziva kuti ndewe Hawks. Isimbi manje mufesi yeye. Kana mukashanda mese, munobata mhondi. Nhai, saka wanga uchiti chii? Pai inhamba yakakosha zvikuru. Nhamba iyi inonzi nevekare inhamba yakanaka kukunda dzose kusara kwaPHI. Pai inhamba yaunowana ukapinza diameter yedenderedzwa musecumference. Nyanzvi yakambonyarara seyainwira mvura ndokuzoti. Izwi rekuti pai rakabva pavara rekutanga rezwi rechiGiriki rinoti perimetros, kureva kuti circumference. Nhamba inonzi pai iyi, ukaedza kuikalkuleta haumbofe wakaziva painoperera, sezvo after koma manhamba ayo anoramba achingoenda. KuParis kune museum inonzi Palais de la Découverte, ine kamuri rinodaidzwa kuti pi room. Kumadziro kune nhamba pi yakareba madigits 707. Madigits aya akakalkuletwa nemwe murume anonzi William Shanks wekuEngland mugore ra1853. Mugore ra1946 zvakazoonekwa kuti akakanganisa achikubvira padigit rechinhamba 528 zvichibva zvagadziriswa. Panotove nebhuku rinonzi Contact rakanyorwa naCurt Sagan rinoti nyadenga vakaviga meseji yakakosha munhamba iyoyi inonzi pi. Nyanzvi yakambonyarara kuti vaiteerera vamboziya. Yakazoendera mberi ichiti, nzira yakapusa yekuchengeta madigits api mumusoro kunyora semazwi. Akatanga kuita izvi ndiJames Jeans. Detembo rinoburitsa madigits api rinonzi piem, not poem. Nyanzvi yakabva yabva parunhare ichisiya Lebohang naAndrea vakatarisana. Pakarepo Andrea akatora chinyoreso ndokutarisa zviya zvaive zvakanyorwa zvinoti say a wish, I spend 17 to finish every one. Zviri pachena nai, akadaro Andrea. Say ane mavara matatu, kureva kuti ndi 3. Koma anongoramba ari koma. A ane vara rimwe chete, kureva kuti ndi 1. Wish ane mavara 4, kureva kuti ndi 4. Andrea akaramba achidaro kusvika aburitsa nhamba yakareba madigits mapfumbamwe inoti 3,14159,268. Inova iyo pi wemusvomo iya inonzi 22/7. Lebohang akatarisa zvaive zvanyorwa ndokunyemwerera. Saka mhondi dzine njere nhai? Dzakaoma shamwari. Mira ndikalkuleti nefoni yangu ndione kuti ndizvo here. Andrea akashandisa runhare yake achibva akalkuleta akaona kuti aiva akanganisa. Aizve, kutarasika papi? NdiLebohang uyu. Hameno shamwari. Ndapaona. Zvaindinetseni kuti say everyone akanyorwa saEveryone. Isu tati everyone ane mavara masere tichibva tanyora 8. Taifanira kunyora 5 na 3
since everyone akapatsanurwa saEvery na1. Andre akagadzirisa achibva anyora paisa 3,14,15,92,653. Excellent, asi mubvunzo unoti zvinorevei? Akadaro Lebohang. Varume ava vaviri vakapererwa vachibva vati zii sevanhu vatongerwa rufu, kuti mhondi dzaive dzangofarira pai dzichibva dzanyora paemu. Ko, pai dzaive dzaiisiremo homwe mantuli, kuti dzaive dzangofarirawo pai? Paive nechinhu chakavanzika chete apa. Ko original note yakanyorwa detembo iyi iripi? Akabvunza Lebohang. Iri kuF4D. Ye? Iri kune vanoita zveforensics. Vaitsvaga mafingerprints nezvimwe zvakadaro. I think tinofana kuriongorora. Maybe pane imwe clue iripo. Kuti kudaro, okay, mira ndimirire mota. In fact, ngatibude panze, pamwe mota yatosvika. Andina Lebohang vakatora pfuti dzavo vachibva buda panze. Vachingoti panze vakabva vaona motokari yauya nechekurudyi kwavo. Nerima raiveko Andre haana kunyatsoona, akamisa ichibva yamira. Motokari maive nemurume mumwe chete. Andina Lebohang vakagara kumashure vachibva vakwasana nemutyairi. Motokari yakasimuka, mutyairi akati, ndiri kuenda kumba kwangu, kune motokari yangu. Ini ndichasarako, imi moenda kwamunoenda. Hazvina kuipa shamwari, kwangwari tichakusiya here wega mudondo iwe usina motokari. Akadaro Andre achiseka hake. Murume aityaira aisamuziva. Izvi hazvaishamisa sezvo vazhinji vashandi veZSS vaisazivana. Vakange vapinda mumusha weMalberain pakarira nhare yaAndre. Nhamba yaive yakadzimwa. Andre akafara achiti nyanzvi yaive yafunga kumuudza kuti pai yaimirirei. Iwe, composition yako ndiri kuiona palaptop pangu wai. Waisirei Sibelom mufoni mako? In fact, where did you get that software? Akabvunza nyanzvi. Izvi zvakashamisa Andre, achibva ashaya kuziva kuti ndiani aivaisa chisikwa chine ngozi munhare yake. Nyanzvi yakabva parunhare ichisiya Andre achishushikana. Zita rakatanga kupinda musoro make ndiHilda. Pakarepo akaziva kuti vakanga vari panguva yakaoma. Misa motokari iwe, akadanidzira Andre. Kubvira pekutanga akanga anyumwa kuti paakaona murume uyu achiuya nemotokari. Uku ndiko kupera kwechitsauko 21. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 22 muchikamu chinotevera. Tatenda.